mkazi wadhako. Chirodi chinozidza mari manyina. Kuna kana mudareka nanyambo kutotenga plate yesadza chatonesa. Kule. Oh. Mwende kule. Ushe. Ya. Ndo pasa kwetu mwangu. Ayo. Kibe mari yose. Mutinya kukamisa muno kule. Iyo. Ndiri baba wenyu. Mariji. Baba wenyu. Iyo. Ndiri baba wenyu nini. Ndiri baba wenyu. Unavona tu mari yachile. Don't do that. Ndiri baba wenyu. Wakomana. Hauna fonele mdada. Ndiri baba wenyu. Uri baba ruchisana baba. Wakomana. Iyo. Iyo. Iyo.